hakuna matambuzo. Yesu ndiye mambo, tichanogara naye, kudenga kwa kanaka, hakuna matambuzo. Yesu ndiye mambo, tichanogara naye, kudenga kumusha wa baba mufaro chete chete nevache nevake ziso harisatira ona zeve haisatianzwa izvo Krista gadzirira vanotenda vake ziso harisatira ona zeve haisatianzwa izvo Krista gadzirira vanotenda vake kudenga kumusha wa baba mufaro chete chete nevache nevake hama tende ukanasi Yesu achiri kudana mukana uchiri ponasi wekunogara naye hama tende ukanasi Yesu achiri kudana mukana uchiri ponasi wekunogara naye kudenga kumusha wa baba mufaro chete chete nevache nevake kudenga kumusha wa baba mufaro chete chete nevache nevake nevache Toda kuchingamidzai zvakare pachirongwa chino chepadare tichiti happy Sabbath wherever you are, believing that God is doing big things mukati meupenyu hwedu. Takamirira kuuya kwake kechipiri. Tisati tatangira program yemuzuva ranhasi, regai tinamatirwe naHumba. Ngatinamate baba wedu makanaka muri kumusoro kudenga. Nezuva rinoresa bata remakaisa parutivi dzvene. Tinokumbirawo zvikomborero zvezuva ranhasi. Tinotenda neprogram yepadare. Tinotenda nevateereri wedu. Tinotenda nepresence yenyu apo tinenge tiri kukurukura. Chitaka kukumbirawo Mwari, mold our voices so that vateereri wedu wagonzwa zviri clearly. Wane panoda kushanduka wagoshanduka. Tinokutendai kuti maita ine varume vari pano nevanotora mifananidzo iyoyi tikomborerei tose. NdiJesu Kristu tenzi wedu tokunamatai. Amen. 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 Aiwa. Tinotenda vadiwa vateereri wedu. Tisati tapinda munyaya, regai tange tambokwazisa Dare. Aiwa. Kona ng'ombe. Samaita. Humba iri pano. Aiwa tiriona. Barwe nyanguru. Tendera vanhu chirima nemuroko. Yes. Mapadza tikapawaranda. Akati jeketere pano. Aiwa tinotenda naizvozvo. Kuna wasingazivi vedare wedu, regai timbotangira kubva kuna mufundisi. Yes. Wadiwa wateereri nemi watariri ndini wenyu mufundisi Michael Rugube Ngwaru. Ndiri nyamuziwa shumba nooreka. Mwari akukomborerei apo chafamba padare rino tose. Amen. Ndoda kukuchingamidzai vateereri ini nevaoni
ini ndinoitwa Ernest Gore Mupunga. Ndiri Mwera Moyo Gono. Ndinobva kuMasvingo. Ndinofara nechirongwa chino kuti tiri kukoverana uyezve imi vateereri nevaoni muchitipawo pfungwa dzenyu kuti Mwari vatibatsire zvatiri kukurukura izvi zvitibatsire kwatiri pamwe chete nevese vanenge vachiona nekukurukura. Tinotenda. Ini ndinonzi Charles N. Makombe. Ndinobva panyika Nyoro paRusape. Chirongwa ichi warume neana mai wakomana nevasikana chiri kutibatsira isisu. Ndinovimba nekutenda kuti chiri kukubatsiraiwo nemiwo. Ngatifambe tese pachirongwa ichi. Kukomborwa kwatinoita nemiwo komborerwai. Ndo zvatiri kuti happy Sabbath to you all. Thank you. Tinotenda. Ndoitwa Charles Chidzanja Chikona Mombe. Totenda neprogram yepadare iri kuita zvakawanda mukati mekurarama kwedu. Tinotenda. Ndinoitwa Gospel Mudoni. Ndiri Samaita ndinobva kunobva vahumba. Panyika Nyoro kwaRusape. Tinovimba muzora nhasi tichakomborerwa. Musoro wedu wenyaya uri kutiwo kufirwa nemukadzi. Zvinhu zvisina kujairika. Asi zvinogona kukuwira uye zvichatokuwira pane imwe nguva. Tisatapinda kuti vedare vatsenge nyaya iyi, regai tiverengerwe kubva mukati meBhaibheri. Tiri kubva pabhuku rani? Genesis. Genesis tichaverenga kuna 23 verse ya 1 na 2. Tichaverenga zvedu muchirungu. Inoti iyo, and Sarah was 107 and 20 years old. These were the years of the life of Sarah. And Sarah died in Kejat Abba. The same is Hebron in the land of Canaan. And Abraham came to mourn for Sarah and to weep for her. Kufirwa. Saka nyaya yekufirwa iyi inowanika yakasanganawo futi naAbraham. And inyaya dzatiri kusangana nazo mukati mekurarama. Regai titangire kubva kuna mufundisi. Muchingo just by the topic on its own. Nyaya dzekufirwa idzi. Yes. Especially kumunhu wechirume kusara uri woga. Yes. Wadiwa watereri. Eyo andiziwi kuda pamwe kune vamwe tiri kudzimba zvironda zvenge zvada kupora. Asi idea handi yekukanda sauti pazvironda. Asi ndinodaira kuti mukukurukura kwatiri kuita tiri kuedza kutsvaga kubetserana nekurapana Mwari wachitibetsera. Zvakati omei because tajaira kunzwa kuti mainingi wakafirwa nemurume. Mainingi wakafirwa nemurume. Zvoita kunge mutemo kuti mudzimai anofanirwa kutanga kufirwa nemurume. Murume asati adini, asati afa. Asi tiri kuonawo zvakare even mazuva ano kubva even mazuva akare apfuura zvichisanganisana naAbhurahama. Eyo madzimai anogona kutanga kufa. Ende kana mudzimai afa, ushirikadzi hwemurume neushirikadzi hwamai wadare ndoda kuti zvakasiyana. Ndofunga ndizvo zvatoda kuti tidini tione ende tobatsirana sana baba kuti ushirikadzi ushirirume kana hwauya kune munhu rume hwakaoma sei, hunotakurika sei. Rambai makateerera wadiwa wateereri. Ndingati nyaya yekufirwa iyi inyaya yakatongooma zvayo. Haina kujairika, haina zvakare retingati blueprint yekuti tinozviita so. Asi chekutanga chinotanga kuremera munhu afirwa nemudzimai wake ndeyekuti kazhinji kacho whether anga achirwara kana kuti haana kurwara zvabva nekuti ashayika sei,
pakangoma kuti ndaakutanga ndiri ndega. Mufundisi wambobata pakuti watajaira kuti wana mai wanofirwa nevarume wavo. Wana mai pamba wangogara wari very busy. They are already occupied. Vanomuka votsvaira voita izvi. Izvozvo zvinokasika kuvavaraidza. But kumunhurume manje ajaira kana ari uya anenge asina maduties pamba zvokuti mai vari kubika iye ari kuitawo something kana kuti akagara, anobva anyanya kurasikirwa zvachose zvokuti anotoshaya nepekutangira. Anoshaya nepekutangira zvokuti hazviwanzoitika. That's why muchizoona zvinozoitika zvacho kana murume achinge afirwa. Dzimwe nguru ndezvokuti nemazuva mashoma atoroora. And sometimes hazvisiri planned zvakutoratidza kuti upenyu hwake hwatori in total chaos because mudzimai haasisipo. Tichadzoka panyaya yemunhu afirwa okurumidza kuroora. Tichapatsenga futi zvakare. Engatimboendai pana aiwa, tiri kutaura kwamuri wateereri. Nyaya iyi inosuwisa tiri kutaura nezvayo. Ndosaka muri kuona takati dzikamei zvishoma. Ndekuti hazvina kujairika. Exactly. Nyaya yekuti wafirwa nemudzimai, wanhu hawagoni kunyasonyaradza murume. And I have noticed zvinonetsa kunyaradza murume. Ndekuti mudzimai akafa, hama dzacho dzikaenda, nedzakowo futi dzinobva dzaenda, ndekuti hadzigoni kusara dziinewe, hadzizivi kuti dzichakunyaradza nemuti wakaita sei. Ndo pane dambudziko wateereri. Kune avo tiri kutaura wakatofirwa kare nemadzimai, intention yedu handeye kuda kumutsa zvimenge madini masettle up, asi tiri kungotaura kune avo asati wapinda mazviri. Saka tiri kungoti wana wateereri, haisi nyaya yakajairika, but tichaedza the best we can. Imimiwo mune zvimwewo zvamungagona kuzotibatsira kana tapedza panyaya iyi. Mwari akukomborerei, especially to those who have experienced what we are talking about. Thank you. Sekutaura kuita Padare hatina experience yekuti takamboshaikirwa. Exactly. So whatever we're going to be discussing, it will be based on assumption nema practicals angatakaona achitika dzimwe dzakawanda. Exactly. So we might hate each other along the lines. May you forgive us, but we will try by all means to come up with things that we think are necessary. Tichijaja nevatinoona hama dzedu dzakashaikirwa dziri kuhila, dzimwe dzakatohila kudhara, toona kuti tingabatsirane sei. So I think we need to go deeper now. Yes. So maybe let's start with the challenges ekushaikirwa nemudzimai. Challenges akawanda. Kana uine vana zvakudhipenda nekuti vakura sei. Kana vachiri vadiki, kutaura kuti iwe panogona kuita vana vakomana vasikana ndiwo wakuva zvese baba namai. Chimwe chacho challenges unokwanisa kuwana ndeyekuti kunyaradzika kwako, unoshaya program yako inogona kuva disjointed, hausisina kurongeka. Chimwe chechitatu chandinoona ndechekuti vanhu vane tarisiro yekuti nekufamba kwenguva, vamwe vanotarisira nguva pfupi, vamwe vanotarisira yakareba, kuti wakuzosettle again, wakuzoroora umwe mudzimai kuti uenderere mberi neupenyu. Ende izvozvo zvese zvine machallenges azvo, nekuti watogara unana tezvara kudhara nevaramu nechi. Imwe challenge inoita ndeye vanenge vakuda kutisiro mbichana ndandingolista tozodiscuss. Aiwa tisire mbichana. Alright, ndagumire. Pane challenge yarada kubvunza yamataura yevana, kuti mataura nyaya yekuti unogona kuzoroora, vamwe havatozorori. I think depending neage also. Munhu akashaika ari kuma-80s or so, vana vanogona kuona kuti baba vakura, it might not be necessary kuti vaite se varori zvakare. Ndo mamwe machallenji anozofesa mutana uyu, loneliness, nekuti vana vari kuresista kuti aiwa vachamuda wei. But vanokanganwa kuti the anatomy of a man haina basa neage. If you remember very well, even David paanga akura papa
kanzi akatsvagirwa kamhandara kekumudziisa. Can you imagine anga achembera. Samise madhara edu anenge ashayikirwa vanotodawo kumbodziiswa mbichana. Noti zvakanyanya stereka asi mbichana iyo inenge inodikana. Saka ndikuti machallenges iwayo vana vanofanira kunyatsoatarisa. Aiwa eningi chikona mombeka. Aiwa for the sake yema viewers nevateereri toda kunyatsodefine zvamuri kutaura kuti eyo munhu anoda kunyatsodziiswa. Mutaura kuti David akadziiswa nekamhandaraka amutana. What exactly are you saying kuvateereri vedu? Ndikuti ishu yekusara wawega inoita kuti uzokaske kana kuzoshayikawo nekuti hauna munhu wauchakwanisa kutamba naye. So at least ukaona munhu anokuwaraidza, vana vanokuwaraidza to a certain extent, but they cannot fulfill other obligations dzine dziri pandiri semurume. Zvada kudza kuti varume hava-expire zvekumhanya semadzimai. Mudzimai anoita shirikadzi akatozorega kuroorwa, but eji dzedu idzidzidzi hazviiti. Mudhara kuti vagare vega panotoda anomboya achidziisa achitoa zvichienda zvakadaro. Ngandimbobatsira panapa. Tikutaura munyaya yema-challenges, I think gono wamboti batei. Ma-challenges anosanganwa. Look, hatina barometer yekunyasoti uyafirwa ari papa. But let's talk about general. Ziri general ndezvekuti ukafirwa uchine vana wechidiki, for example, murume akachenjera maningi, anotenda muna Mwari, ndio warume tutaone zvavo. Kune warume mapenzi warimo wakateerera futi, wanongoti kana afa abva kutoenda kuma girlfriend. That's not the men we are talking about. Wariko wakadaro muchechi kana waripo wakadaro, it's a sad situation. Now let's touch my challenges. Right. Wana munhu akachenjera anogona kuti ndichambokudza vana waende kuchikoro, wadini wasamuka wasvike pokuti now they are able to do for themselves. Ndo kana mai wafa wana wachiri wadiki. The danger ndeyekuti ukada kumhanya kundotora, hauzivi the relationship ichawa pakati pewana newawandotora uyu. Get the point? Maybe wandotora hako wawaisa mumba wana wasingadini wasina acho wangaite, but uchaona kuti state yewana will change drastically if that woman is not loving a woman kuwana awa. Ndo mamwe ma-challenges endinoona anogona kuitika. Dare rineri richaburitsa. Let's talk about them. I think purpose ye dare rineri kuda kuburitsa ma-challenges kuti kana zvisati zvaitika ugoziva kuti kana zvaitika this is the way I should go about it. I have a problem. Pane zvataurwa naumba. Sorry, again, which means ndikataura pana chikonaza apa wabata nyaya yekuti the first challenge that happens maybe avatanga nayo dzatichazoda kuti tichitaura dzimwe tichizoenda titibvotaenda pana mufundisi wataura nyaya yekudziiswa yebonde. Ndo yataura. Yes, as part of yataura diplomatically. Yes. But ndo yari. But theologically, let me correct that. Yes. Then apa pavana David ana kudziiswa sexually. Right. Sexually. Just kuti kwakuitwa bonde kuti mudhara adziiswe and whatever. That was not it. Musikana engangori party yegumbezi. I don't know why it happened. It's not a prescription for us to do. But it's said that it happened and maybe it worked for that case only. So then pozoita case yevana. Yes. Yekuti vana vachiri vadiki. Ndo pandura kuyepa. It becomes a challenge. Zvokutaurwa nahumba. Kune munhu rume yekuroora through yuche tai exhaust ere yekuroora aiwa tadzoka kwairi tora tikangobva ndikaitipedzei uda kucomment kwapo todzoka pane yekuroora. Yes, muchatondero ndendura kuti ndaita a bit of a challenge because tikataurira wateereri nevatauri wateereri newatariri kuti chinonzi an ideal man chinhu chakaita sei. Saka umba wari kuti kana ndafirwa newana wangu inini wari kumagrade wachiri wadiki, chinonzi munhu kwaye, murume kwaye,
unofanirwa kumirira worera wana wako wazoti samhukei, then maybe ungazofunge kuti ndakuda kuita mudzimai. It is one of them. Yes, it is one of them, not all, but not it's one all of and them. it. Yeah, Unogona saka at least for balancing that I'm happy because unogona uri munhu kwaye, uri murume kwaye, wafirwa wamboti zororei, porei, wokurumidza kuroora nekuti chada mumwe munhu anobatsirana nekuchengeta vana ava. Zvekuti iwewo uri one, you may not be able to do it. Saka munhu ari kukurumidza kuroora hatingamuti ibenzi remurume kana kuti you are less of a man. No, iye ndambonzwa gono muchiti hakuna blueprint. Saka dare rineri kuti rinyatso prescribe kuti kana zvakadai uri ideal, kana zvakadai aiwa, each man ane maonero anoita musituation yake yaanenge ari mairi. And also humba hatisi kungotaura kune varume vakatendeuka ende vari makristu ezvokwadi. Tiri kutaura toda kubetsera kunyange wamunofunga kuti ndo mapenzi echirume iwa yayo wakuti akafirwa nhasi mangwana atoone girlfriend. How can we help that man? Dare rineri rida kuadresa futi one iwo watinofunga kuti wanyanya ukasikisa. Waita zvakanaka pastor, because ndo nyaya yetoda kuti titaure nezvayo. Yes, tikasazvitaura izvozvo because varume vakasiyana siyana, you know what I mean? Varume vakasiyana siyana, toda an ideal man, isn't it? Ane chido nemhuri yake zvakare, you know what I mean? Thank you very much for. But it's difficult to define kuti ideal man munhu akaita sei. It's okay, maybe ndichaya pamwe vanonetsana vaviri ava tikasakuvhana nyaya iripo apa ndeyekudai ngati kana tiri kutaura nyaya yekuroora yatiri kutaura nezvayo, ndinoona kuti each case kana kuti chimiro chimwe nechimwe chinofanirwa kutariswa sezvachiri. Woona iwo zvinogona kukushandira even nemunhu waunoroora. Already patova nechallenge, kana paita rufu patova nechallenge. Zviri kumberi uku panomboti imi muri kutanga jaya nemhandara munogona kunetsana, let alone uyo aane vana akundoroorazve. Machallenges atoripo. Handi kuti ukati ndoda vandu akuroora kuti batsirane kuchengeta vana ndo zvaachauya achiita. Iye objective yake pamwe haisi yekuchengeta vana vako. Objective yake ndeyekuita vana vake newe. Ava vombosiwa pasaidi. Saka zvese zvitori nemachallenges. And chandoda kungotaura hangu ndechekuti tiri kuenda mumatanho iwayayo. Chekutanga chanengangopa as advice ndechekuti hazvidi kunyanya kumhanya maningi. Handigoni kutaura kuti mwedzi mitanhatu kana kuti gore rimwe chete kana kuti maviri. Handigoni kudaro. Asi dzimwe dzenguva pane kuonoonawa kuti iwewe ndiwo unoziva kuti ndamhanya here nereadiness yawaita. Kuti utange wadzidza vana vako wozivawo zvinodiwa nevana vako. So that kana wakundotsvaga mumwe munhu ari kuuya kukubatsira anenge muchibatsirana kuti vana vangu vakati no matter kuti tati vana vadiki vachikonazo vambotaura vachita kana vana vari vakuru vadiki ivavo even kana kari ke 3-4 years katori ne certain understanding yakanako. Munhu akuuya mukati member akupinda mubedroom maimbopinda mama patova nemutsauko zvinotomuaffecta in one way or the other. Saka iwe unenge usingadi kupwanya vana vako at the same time haudi kuzvipwanya iwe pache zvako kuti ndakungorarama nekuti ndafirwa ngandigare ndakadaro nekusingaperi. Kana uchizvikwanisa hapana chakaipa, asi kana usingazvikwanisi roora but calculate zvinhu zvako, unamate, uwane advice yakakwana. Even munhu wawakuwana ngaange ari munhu anorelata newe in a number of ways sezvawaingoita pakutanga. Inini panapa ndaa over 65 ndonoroora munhu ane 18 years nekuti ndafirwa. Amuone here kuti patori nenhingi. Yes, hapana hapo blueprint, but amuone here kuti pane problem because uyu mwana ari kuda kutochengetwa, ari kuda kutotengerwa machocolate. Unotomuchengetera iwe. Ndinochengeta vana vangu ende achida kuenda kumafirimu. Achida kuenda kumafirimu. Ada kunochada. Aiwa But I think my challenge. Rege tinzwena. Gona vataura issue yekukasika kana kunonoka kuroora. I think chimwe chinoitika ndechekuti tiri mudzimba umu, let's also participate in activities dzemhuri in terms of duties
handiti because ukaita murume ajaira kuitirwa zvese you feel the gap. Mudzimai wako akaenda kuti everything chako yo it's like a remote control. Madam nditire chakati icho chinotozosara maybe kutofeedwa porridge nespoon. Saka ndikuti nini as men tiri mudzimba, let's take the role of cooking, ironing sometimes together with our wives. My duties anoita, let me also do them. It will help me also to take that time now kuti ndione kuti ndafirwa, do I need a person faster, because kana uri munhu ari spoiled mudara zvese zvaingoitwa makarara muchimuka muchingopinda mumota muchienda amumbogarisa musina kutombotsvaga munhu anouya achita fill the gap because hapana chamaita. But kana ndiri active mumba mangu nemudzimai ndichiti zvaaita ndiri kubika tobatsirana kuaina tikuita sei, I can take time yamuri kutaura ndichinyatsoona kuti I think by now ndari ready to get another person because ndokwanisa kuzviitira zvinhu. Murume anonetsa murume ari spoiled nemudzimai aenda uyu aisakwanisa kana kupinda achibika mazai chaiyo kana kumona sadza haatozvizivi. Saka you expect murume achagara 2 months asina kutsvaga mukadzi. Ndaida kuti I think wagona aburitsa nyaya dziri very pertinent. Yeah. Look na pastor, look wana waMwari nyaya yetiri kutaura panapa hatina blueprint yataurwa iyai, asi zvinoitika ndezvekuti manje iwo uri munhu ari well up, wakanga wakaronga nemudzimai wako, makasenza mukaita zvinhu zvenyu, mukaita everything, wane wana maybe ndamboti wakuma pakati nepakati kuma 18 ikokoko. Dambudziko rinouya neari kuuya uyu anenge aine one thing in common. Ndechipi? If iwe ukazofa ndakutora property, wana unosara wasina chawaina chifuti. Moso akazoita wana wake, awana awo anosudurutswawo. Handisi kuti unonge waroora ngirozi here on that one. Hatina formula yekuti zvichafamba sei, asi ndo zvimwe zvinoinga vamwe awa. We may not read their minds, but kazhinji kacho ndo zvimwe zvacho zvavanofambira. Okay, why am I saying so? Yeah. Uya ndikuda kupa example. Uya hana kufirwa uyu akafirwa nemudzimai. Yeah, that's very good. Akafirwa nemudzimai. He's an elder in the church. Obva aroora, obva achata. Mudzimai apa kwasiwa wana wakomana newasikana wachiri kutotanga kuti wadiwa sheni. Akauya uyu manje wetakachatisa uyu obva atizo chitengesa zvinhu zvacho zvese iwewe totora mari iyo toenda kwetinoenda tutangidze. Hapasina any proper to talk about. Okay. Uya akati how can I do that? Akati ndizvozvo inini ndoda kuti utengese zvinhu izvi kana wada nezvangu but wakachata. So hatina formula yekuti ari kuuya uya anouya aine pfungwa dzipi pawana iwawo. I think gona ataura zvakanaka. I don't know how we are going to exhaust it, but these are some of the problems, the challenges we are going to face. Ndichiya ndoda kwamuri mfundisi. Pfungwa yataura na umba haina kuipa. But hamusi kuona here another challenge. Yes. Maybe that we might try to, because tiri kungoti mukadzi afa ane vana vake ndiye zvakanaka, then azouya ari kuapproach as if akaipa. Yeah. Because there are also women who are then vari kuzoroorwa nevarume vavashekerwa nemadzimai who are doing very well. Yes. Yeah, they're there. And even to say this, or even better than the wife angaripo. Zokunoitika. Yeah. Yeah, izvozo samaita zvinoitika ende zviri kudini zviri kuitika. I think patoda kungoti titi polishei mbichana panyaya yema motives, like you are actually walking on that path. Atiregere kuwa, and I'm sure umba wazibatwa futi. Let's not be judgmental. Yes. Kuti mai varikuya kuzoreplacer mudzimai ashaya is always materialistic muview yake. Ari kuuya pane mhaka kuti panemba yaura kutora kuti pane mota. Vamwe vacho ana mai vari kuroorwa vanhu vakasiwa nemabusinessmen, vanhu vane zvikoro zvavo, vanhu vane mari dzavo. Chavari kutsvaga pamusha apa vari kutsvaga companionship, sahwira neshamwari
yekuti shamwari indakafirwawo iwo wakafirwawo. You get the point. Ngati tandadzane chidini tichienda. Of course atizoshayiwa mwe vari ma opportunist wekuti dzawira muskwanda imba yamakombei kana ye makombo acho ototarisira kuti dai makombo afa ndasara panapa nezvinhu izvo zvezvi. These things zvinokwanisa kuita. But could you allow me to iron out something also? Yes. Vakomanaka kana tiri kutaura kuti munhu mirira kusvikira nguva yakwana, hazvina kufanana nekungomirira pachipamburiki pabus stop bhazi rongosvika iwo hapana zvauri kuti accept kungomirira. Right. Regai ndikutaura kuti vana havadi kuti mai wavo wareplacwe nani, whether wana yavo wari 5 years old, wari 10 years old, wari 20, wari 40, kuti mumwe mudzimai apinde mubedroom mamai wavo agorara nababa wavo, iyo zvinonetsa. To them it's no go area. Thanks Humba. It's a no go area. This is why when we are talking of kumirira kuti nguva ikwane, there has to be communication iri ongoing. Ma signals ari kuthrowiwa newana newe, so that the family kana chida counseling chaiko, professional counseling. Wasvika pekuti wana ndichagona kuramba ndiri ndegaka. Involve iwana anachipamangamaza anatete. Zviazvo takambotaura pane imwe program yekuti mumba munongopatika mapinda munhu munyowani. Vana havasitomboziva zviri kufamba sei. Walk with your children. And like Gono na Humba wakutaura, at least inokutaura kuti panapa taatese ngatifambai. Even though wasiri comfortable, but at least vanogona kutumirawo signal yekuti no, our father has communicated ndo need yawainaye. Ndichazobata imwe yewana wati kurei, especially vana vakuma 40 50 years, vana nababa vakuma 74 80. Right. Iyo imugonditendera kutaura ndeimwe a very critical stage inonetsa between vana nemaparents. Tokutenda mfundisi nekutaura kwamaita regai timbonzwa na Gono. Ndofunga nyaya iri apa ndeyekuti iyo kuda kutotsvaka kuti tingabatsirane sei, nekuti hapana chetinogona kuverenga chero mubhuku ratoti kana situation yakadai unofanirwa kudai. Asi patinongobatsirana kune zvatinoona zvinoitika nematambudziko anga achitaurwa naHumba, atataura machallenges akawanda atataura ekuti zvese zvinotoda kuti zvinotoda njere kubva kuna Mwari. Let me put it that way. Amen. Zvinoda wisdom from God. Kuti hungu ndine zvandiri kutarisira inini semurume kuti ndikasike kuva nemunhu wechikadzi padhuze. Ndo rimwe rematambudziko karinouya kana uchinge wafirwa. But ndotozvibata kuti Mwari ndibatsirei so that ndigone kutora nguva yakafanira kuti ndizorora pari appropriate. Nekuti ndatora netrailer yakakura, handisiri ini ndega sezvandakaita ndichitanga ndiri jaha. Ndaane vana, ndakuda kuti ndifambe ndiri pamwe chete nevana vangu, kuti pane uya akuzouya mukati memhuri samai vemba vange vari the appropriate person. Kwete munhu ane mamotives asiwo, kwete munhu ane hutsinye, kwete munhu asingagoni kundibatsira even inini wacho kuti ndirambe ndichinamata Mwari ndichiita zvandanga ndichiita mukati meupenyu. That is very very important. Thank you so much. Kana to create more problem. Yeah, zvinogona kunetsa. Chikonas takuya pamuri. In terms of what solutions, it seems that the first challenge yatiri kungowana iri kusangana ndeye vana vari kuti pane munhu munyowani akuda kuuya mukati memba yedu Life yao. Yeah, life yao. And then nemaonero atinoitawo nezvatinonzwawo nevanhu, tine here varume vanogona kutoashekirwa nemukadzi otoregedza zvekutoroora? Variko zvinoenderana neage. Ndakaona tezvera vangu pavakashayikirwa naambuya vangu havana kuzokwanisa kuroora because of age. But you find kuti kana uriyo chidiki like myself, anyangwe vana vangu vakanetsa sei ndorore. Ndo pandanga ndakuda kutowepa kuti
because nenyaya yeage ndingawedzerere I think Yeah. mabvunza question yakakosha chose. Right. Yeah, one it could be because of age. Chimwe chatinosangana nacho sewafundisi ndodaira kuti watereri muri kuteerera. Chimwe chatosangana nacho sewafundisi ndiche varume wakaita mhiko yekuti uchawa mudzimai wangu mupasi rino nepasi rinouya. Takatobatanidzwa naMwari. Ngakuwe nechinhu chinotidini chinotipatsanura. Saka kune mhiko yekuti tinoda kuzosangana parumuko parwizi rwendingiriro. Saka munhu anogara ari ega kunyange akatsva sei, but anoremember kuti nemumwe wangu takataurana kuti tichasangana parumuko. Mhiko dzakadaro idzo wadiwa watereri nemi watariri handi mhiko dziri mukati mebhaibheri kana dzinotenderwa nebhaibheri. Hanzi kana munhu achinge afirwa ndokupera kunenge kwaita muchato pamberi paMwari watodzimwa. Kune umwe wakabvunza kuti nai koningi akafirwa akazorora mumwe saka parumuko anenge ari mukadzi wani? Jesu akati hamuzivi here kuti kudenga hakuna zvemichato izvi. It's a different economy altogether. Please, kana mafirwa baba, matiporei, tsvagai a companion yamunosedzesa nekukondinya zvakare mukati meupenyu. Don't restrict yourself. Zvamuri kuda kuita izvi kuti rwizi rwendingiriro parumuko muri kutoita zvinotoshamisawo naMwari. God does not expect you to do that. Ndachidanya age yavari kuramba vachitsimbirira. Ndinodaira kuti kana zvichikwanisika ngatiregei kupa malimiti kuti age, because vanhu vachabvunza kuti age yacho ndeipi. Kana zvichikwanisika, whether uri mukadzi whether uri murume, zvichikwanisika kuwana shamwari yekugara nayo mudzimai wako wekuroora kana uchinge wafirwa roora. Tirege kuti nekuti ivo muri kutaura ivo muri kuti kana mukuru kune vamwe vanofila so lonely zvekuti anotokasika kufa nechikonzero chekuti haasisina mumwe waanoita confide naye. Vana vese vakudzimba dzavo, pamwe vaakwane vazukuru vakudzimba dzavo, iye akungosara ari ega. Saka kuroora hapana chakaipa. Sorry, ndibvumbize vandapinza iye ndambopostpone iya. Because awabwaide now. Alright. Ndekuda izvi. Wana wakuro kuti wakuma-50s. Vana ivo wakuma-40s, imba dzavo dzakura. Wabereki wavo wakudiminishing end, wakusvika kumagumo. And wabereki awa wato part and parcel yepasuru yevana ava vachiri kusenza. And what have you, baba wa dependent. Kuti baba wati wakundorora mumwe mudzimai, iwo baba yatekai, baba mazotengera mapiritsi, operation wari jurini, and makunza futi mumwe akwegura mulist yebudget yao. I have seen wana vachiresista that kind of thing. Kuti baba wedu kana wakura wadependent, musatipe rimwe dependent on top of what we are already. Mai wedu wakaenda. Now tasarirwa na baba, and the baba wedu we can see kuti the horizon is nearby. Motisira mai baba wozofa. Mai tichasa saka muchatisira burden icharamba chita carry on, and as a result wanaona haiwa azviite. But vari kuda kuroora baba. Kuti kavatsvagire vechidiki baba. And pastor waya nepoint yana kuti hatisikuda two burdens. Tosago anoita kuti vana vasaramba vari pabhizi vaziva kuti mainini vari kutichengetero baba wedu zvakanaka. Because isusu sevanofundisi tinoparticipata kana paitika zvinhu zvakadaro. Vana vanotoparticipata pakasara baba wavo vega. Pakunotonovasarudzira. It's also good for the children to go and select a replacement for their mother. Do you get my point? Yeah. It's good also. So that munotoziva kuti ava mai vasarudzwa nevana vangu ava, iwe as long as uri kuona kuti haiwa ndavadavo, iwe unotoona kuti une much support. Sandikuti kuna pastor
baba wakura imi kana mauti wakura sei chivatsagirai mai vano compliment auti gara achengeteke tikufarira katauriro unenge uri kumba murume uyu ane nyaya hatingaipedzi chikonzero chekuti even zvaari kutaura kuti munovatsvagirawo kechidiki kasisisiri eburden siri vatova mai anitika vavanouya vechidiki vayava vanotosara vari burden panouya vechidiki uyoyo anobva atoitawo vamwe vana obva atoitawo matwins ake nababa wako ane 70 years saka imimi vana vayava vane kuma-50 maakutotanga futi kuti tichaita sei nemunin'ina ari kuningi. I think zvinongoda kubalansa. I think is situation by situation. Imwe inogona kuita because vana havasipo physically. Baba vacho vana vatori kudiaspora vatosettle elsewhere kana mwari kubhuruwayo mwari kupi. Saka zvobva zvangoita kuti situation iyo itendere kuti baba vave neumwe munhu anenge ainaye hatingaipedza aina. Thanks Gono. Ndine mvunzo unondinetsa. Tese tunoenda kuma funerals. Yes. Eyo gungano radini raparara wekucheche waenda community yaenda tasara isu tega wekwangwaro tega kana kuti wekwamupunga panhami ipapo musati matekenya mota dzenyu kudzokera Harare mobva maunzgonzi isu wekwachindiki taona zvakakodzera kuti imwi wekwangwaro motora uyu mudzimai uyu kuti achiwa mudzimai wenyu muzukuru wemufi ndiye aakusara kwete sara pawana kuti ndiye ato mudzimai wenyu watadini watakupa apa baba hawasati watombopora hawasati wambofunga hawasati wamboenda kuri vabva watopiwa kuti heuno mumwe mudzimai wenyu uyu vanoita sei chikristu chedu chinoti kudipa upenyu hunoti kudii hazvina kujairika zvandiri kutaura nzvimbo zvakajairikaakamuterera mukadzi wake pamusoro ndinoda kutaura experience yakaitika iri kutaurwa muda kupindura nangwaro iyo here is a businessman anozikanwa I can't say by his name mudzimai wake akafa ndakaparidzapo parufu tikaenda kuchiweshe uko ndobva iye manje akanga atosarudza kuti ndoda kutora uyu mukadzi uyu mwana muzukuru wemukadzi ndobva amutora zvandiri kutaura izvi ndo zvakaitika vana of course wakurawo you get the point but they lost virtually everything. Everything. The guy was rich. She took it. Angasina mwana. Wanawa zvandiri kutaura iye zvinezvi ndakagara panapa. Wanawa wari kuchema every day because of that. So let's talk about these things. Kuti look, kune vanhu wakanaka but kune vanhu also evil. Wari evil, madzimai are evil. Okay, can I ask you? Hold on. Do you agree? Do you agree? Do you agree with people varume vashayikirwa nevakadzi vavo kuti varoore? From what you are saying? No, ndikupindura kuna ndikueda zvekutaurwa nani napastor ndo point ndinoda kuunza kuti there is a case iripo today. They lost everything, you know what I mean, zvakashandirwa nababa wavo namai wavo, you know what I mean. So ndo saka ndiri kuti yes zvakanaka kuroora zvakanaka even kutora mumhuriyo but depending zvine danger. Whether watora out watora muriyo zvakudependa nekuti atorwa uyu wakoregera kuroora here not property. Hold on. Look guys, tiri pano panyika panapa toda kurarama, you know what I mean. Wana watino iye izvezvo ndikakubvunza iwe kwaro kukubvunza kuti why do you work unoti ndikusenzera wana, is that not correct? Yeah, that's true. Is that correct? Yes. That statement cannot change. Haichinji ndekuti wafirwa kana chi uri kusenzera wana kana kwasara one uri kusenzera mwana inzwa sekuru pane property achimbomira kachimboti kakoma mbichana
kune new marriage act iri kutizo aiwa tatasvika part of the solution but chimbonzwa yozvitaura zvakakosha mumboteerera taura imimi muri kuedza kunge ngatiprotectei property andasenzera wana wangu inini and the temptation yandiri kunzwa ndekunge kuroora kunounza madangers ekuti vanhu vanodini vanorasikirwa vanorasikirwa kune madangers akona kuti kunounza madangers yes but rega ndichitaura kuti now pamasolutions manje ndo patingatoende zvekuti now because these zviri kuitika masolutions ndeaya manje you know what I mean because these issues oroora here munhu uyu kaunti orega what is your solution aiwa kuroora handizvere but muri kuti zvine danger kai but zvine danger ndizvozvo mukuroora kwako it's a danger what is your one solution to this muteereri muteereri afirwa oroora kaunti orega muteereri wafirwa you make inonzi due diligence pakuroora kwako simple alright vataura nekuda kwenguva chikona zinguva dzedu dzakwana nguva dzedu dzakwana pastor wataura kuti culture unogona kupiwa I think ndo yanga iri point yazoitwa pesudu achazokurukura rimwe dari but ndiri kuti nini iwewe shandisawo due diligence kuti is it ripe and ready kubva wangoimpozirwa ipapo you can also tell them ndisandaita sei ndagatsikana ngatizoivhiye pamberi apa I think it's within your right than kuimpozirwa zvinhu wozoregreta later because munhu akafirwawo futi andanga atorasika pfungwa dzacho because unozoridzwa pfungwa yacho dzatorasika saka ndichimboti dzistede mbijana I think no point yairutaunhama not kuti vari kuti ngasarore but due diligence yekuti chimbozorora iwewe uone zviri kuda kuitika then you can make a correct decision. Ndoda kuyana pastor maji hold on ndoda kuyana pastor yekuti nawo kana uri pachimiro chakadaro now kana uine uri munhu ane maproperties put them trust now solution protect the children usati wafaka all those properties ndo aspect yamabata yakanaka sekuru nechikonzero chekuti kana wadaro manje wakuita kuti uya aine intention uye zvehurumende inotoisawo zvakare maact amamuchitaura kuti kana uchinge waroora uine mudzimai wako ukafirwa zvinhu zvinosara zviri mukati memaoko ani now that zvasara mumaoko ako ndiwo wafirwa iwewe murume kana wanga usina kuisa into the trust then waona time iye changamuka umeke sure kuti zvinhu zvasara izvi zvaita sei kuti zvibatsirewo vana vangu vachiri kukura vachiri kuenda kuchikoro kuti ukasadaro watoita benzi akaita izvo zvokuisa mutrust handii all that proper because he had the money pakadai pasina dambudziko iroro unovarerwa nerudo maybe pfungwa dzatingatotaura apa regai ndibvunze ndichidai so tichienda kunopetera nyaya yedu yes kune have you ever sat down with your wife Dare kuti in case you die is your wife in agreement that you remarry mubvunzo wakanaka rega nditangire kuda mufundisi isusu lizuya ari papo yes ini nemudzimai wangu Elizabeth tine chibvumirano ichi tichingomuti ivhu kuivhu ipapo ndotochema ndine misodzi nemaziso akavhurika for replacement takasununguka haisi akatozvitaura anotoziva kuti akangoswinzwinya chete indasvinura ndikatswinzwinya kungoswinzwinya hanzi kuti mudhikonere kana ndieridere kana kuti ndiani we have no qualms over that. It's not an issue for discussion. Isu hatina kumboitaura iyo chikona kutobvunzwa kuti kana ndikafa munoroora here vakadeo semunhu astika unostika aungori kuti hongu kana kuti kwete kuti abhaibheri rinoti kudini
It's a difficult subject to taura kazhinji kacho. But obviously zviri mukati meshoko raMwari ndezvekuti murume akasununguka kuroora kana mudzimai wake achingafa. Zvekuti pandiri neage yangu kuti nditi ndingadhitemera kuti iye zvino nditi ndinoroora kana kuti handiroori handitoziviwo. Unogona kuzouyawa sezvataurwa naChikonazi panouyawo wechidiki achiti ndibatsirewo mudhara wekupota achigera. Zvingangondinetsa kuzoramba. Inini hangu wateereri inini ndaakushandira rechi 82 zvikaitawo kuti mudzimai wangu afe, aiwa ndinogara hangu kusvikirawo ndichirara, handichatarisiri anything baipapapa. Zvatingatongoite ndezvekuti wana vanonditsvagirawo anotitsvairira mumba kana kuti ndinondogara mumaflats musingasadi anything ndichiungodyawo. Anotsvaira mumba uyo hapana zvichaitika ipapo. No, ndoda kuva very clear on that one kuti age yangu yes, Bible noti hauna kukura, but ini ndiri kuti ndakura. Please listen that. Kana waripo wakawa neage dzangu ukafirwa, please kuti urarame mumakore usatsvage nhamu imwe. I think ndambotaura position yangu kuti aiwa hapana problem. Tichiri kana zvaitika kana ichiripo nguva tinongotsvaga toenderera mberi nebhora. Tinoda kutendawo naMwari nenguva yatava nayo. Inini person ndavunza mubvunzo because wangu chinjire ndichiti ndikati varume vanonamata. Inini because you look at it vice versa. Inini I would not want just to have the thought of my wife getting married when I die is difficult. Maybe kana Mwari andichengetawo ndikurewo ndisviko pazera. But just to think of it really is a difficult thing. I cannot say anything, otherwise people will use it against me in the near future. Saka toda kutenda nguva yatava nayo. Tava nenguva yakanaka yekudzidza, Mwari achitikomborera. Tichakumbira mufundisi wativharire nemunamato. Ngatinamate. Baba, munonzwisisa kurwadziwa nekunetseka kwekufirwa. Iwai nana baba vari kuteerera wakapinda muchikamu chakaoma chakadaro muupenyu hwavo. Fambai nawo, wape mazano ekumaneja upenyu hwawapodzei. Iwai nemhuri dzavo dzigone kuaccepta chimiro ichochi nekugona kuadjusta to the joy of the father and nefamily yavo. Mugwana nababa vasati wapinda wachavhundutswa zvaitika. Fano tiprepare kuti kana zvaitika aiwa imi Mwari munotitakura tichienda mberi. Tokutendai nechirongwa ichochi muzita raJesu namata. Amen. Amen. Thank you so much. Inorema inzira ineminzwa inobaya vuga maonama. Inorema inzira ineminzwa inobaya vuga maonama. Vuga maonama te. Vuga kushinga inzira